Makadini rudzi, nhasi kusongana zvekare pano pamuronga wedzidziso. Mudaidzo wangu ngunonzi Masimba Mukwanhiri kana chisioneka ruzhinji nzvera. Nhasi ngouya nguine musoro kana gukumba rinonzi donzvo roumambo, apo kuri kuda kukurukura nekudzidzisana pamusoro pedonzvo roumambo hutsvene uhwo hwamupasi huri munesu isu savana. Donzvo reumambo hutsvene kungaritsanangure kana kuridudzira riri muzvikamu nhunha. Chekuvamba, donzvo roumambo hutsvene mupasi ngorokudai vanhu vadzidze pachena. Donzvo repira, chikamu chepira chedonzvo ngochekudai vanhu vasevenze pachena. Chenhunha ngochekudai vanhu vararame pachena. Saka zvinhu izvozvo zviri nhunha ngozvinomisikidza kana zvinobudisa pachena donzvo roumambo: kudzidza pachena, kusevenza pachena nekurarama pachena. Saka kose isu savana, kwakamboreva savana zvinoreve chii? Savana zvinoreva dzinza rinodarikira revakasanangurwa nekuzodzwa nomusiki kudai vabatsirane kumutsiridza mupasi vachisevenzesa zvipo zvavo muzvido zvomusiki. Saka vose vakagamuchira umambo hutsvene mavari panguva yahwakaburuka, vose ivavo vanonzi savana, ngorudzi rwoumambo kana vana voumambo. Saka dzidziso yangu iri kunyanyosimbisa nekukurudzirana nevana veumambo, rudzi rwoumambo, savana. Zvino isu kose zvakuri savana kunofanira kubatsirana pakubudisa donzvo roumambo iri. Kunofanira kuona nekunzvera nzira dzakungararame nadzo, dzakungaseenzesa zvinosakisa kubudise pachena, kudzidza pachena, kuve nekudzidza pachena. Vana vedu nesu isu vabereki, kuone vana vedu vadzidza pachena. Kunyange nevakura vabereki, mumwe nomumwe pane zviri maringe nechipo chiri maari, unofanira kuwana rudzidziso pachena. Saka muumambo hutsvene huri kukurudzira vanhu vadzidze pachena. Kana vanhu vadzidza pachena vasina muripo wavabhadhara kwavanodzidza, vane mukana wokusevenza pachena. Chikonzero kana chinhu vachidzidziswa pachena, une mukana wokugoverana nevamwe pachena. Saka kose kukagona kudzidza pachena, kune mukana wokusevenza zvekare pachena. Kusevenza pachena zvinobva zvapa munhu mumwe nomumwe mukana wekugovera zvinhu zvinobuda muchipo chake. Chikonzero pakuseenza, munhu mumwe nomumwe unoseenza zviri maringe nechipo chiri maari. Kana kudzidza pachena nekusevenza pachena zvabudirira, zvaakuzadzisika namabasa,
panobva pava nekurarama pachena. Chikonzero kurarama pachena chimiro chehupenya husingashungurudze, hupenya husina murayiro nezvisungo zvinomanikidza nekudzvinyirira mwoyo. Kurarama pachena rusungunuko rakajeka rinosakisa vanhu mumwoyo nemupfungwa dzavo. Vanonge vaine mufaro, vaine humwe, vachinzwana murudo, zvinhu zvichifamba zvakanaka. Saka muumambo huno mwoyo muchena uri kudzidzisa donzvo irori rehumambo husvene, kudai vanhu vadzidze pachena, vanhu vasevenze pachena, vanhu vararame pachena, vachigoverana zvinunuro. Zvinunuro ngozvinonzi nechirunge maneeds. Kune zvinunuro 5 zvinodikana mukurarama kwomunhu. Chinunuro chokuvamba zvokudya nezvokunwa, zvokudya nezvokunwa, uye mbururu. Mbururu anonzi natural resources. Saka izvozvo ngozvinunuro zvokuvamba zvinodikana, zvokudya nezvokunwa. Saka zvinowanika mudonzvo rehurimi nekuvonga. Muhurimi munowanika zvokudya nezvokunwa. Mukuvonga munowanika mbururu, natural resources. Mbururu dzinozotsigira mamwe madonzvo ose 4 angucharewa, anotsigirwa nezvinunuro zvinobva mudonzvo irori rehurimi. Saka zvakanaka, zvakakodzera kudai vanhu vamisikidze hurimi nekuvonga, vazvinzwisise kudai idonzvo rinogovera chinunuro. Chinunuro chokuvamba chinodikana mukurarama kwomunhu. Mushure mezvokudya nezvokunwa zvinowanika mudonzvo rehurimi nekuvonga, munhu unoda kupfeka nezvekufuga. Saka zvokupfeka nezvekufuga zvinobva mudonzvo rinonzi kusona nekugadzira machira. Muumambo usvene muri kusimbisa nekukurudzira vanhu kudai vabatsirane kumisikidza donzvo iroro rifambe zvakanaka. Vanhu vagone kugadzira machira nekusona, zvinosakisa vanhu vavane pachena zvokufuka nezvokupfeka. Kouya donzvo renhunha rinodikana mukurarama kwomunhu rinopa zvinunuro. Idonzvo rekuvaka nokuveza. Chikonzero mukurarama kwomunhu, munhu unoda pokugara, munhu unoda pokurongedzera. Saka zvinhu izvozvo kunofanira kubatsirana nekumisikidza donzvo iroriri rimire, rivepo, kuritsigire, kudai pawanike pokugara nepokurongedzera zvinhu pachena. Kouya donzvo re4 rinodikana mukurarama kwomunhu, mabasa. Mabasa anomirirwa nedzidzo nedziviriro. Vanhu vanoda mabasa kudai vararame. Chikonzero basa chinunuro pakurarama kwomunhu. Munhu unofanira kugara uchisevenza.
munhu unofanira kuwana dziviriro mugiya rake. Giya ngo health. Saka izvozvozvo zveruzivo nedziviriro zvinowanikwa mudonzvo rinonzi dzidzo nedziviriro. Kouya rimwe donzvo reshanu ngore kugadzira zviunga nekuchaira. Muchiraramo chemunhu, munhu unoda kufamba, munhu unoda kusenga zvinhu zvakunoda. Saka chinofambisa vanhu nechinofambisa zvinhu kubva panzvimbo poshi zvichienda pane imwe nzvimbo, zvinhu izvozvozvo zvinobuda mudonzvo rekugadzira zviunga nekuchaira. Saka anobva amisikidzika madonzvo ari 5 anopa zvinunuro 5. Donzvo rehurimi nokuonga rinogovera zvinunuro zvekudya. Donzvo rekusona nekugadzira machira rinogovera zvinunuro zvezvekupfeka. Donzvo rokuvaka nokuveza rinogovera zvinunuro zvepekugara. Donzvo redzidzo nedziviriro rinogovera zvinunuro zveruzivo. Donzvo rekuchaira nekugadzira zviunga rinogovera zvinunuro zvezvekufambisa. Saka zvinunuro zvinodikana nomunhu kudai urarame zvakanaka 5. Asi isu pakukanga kuchiri kuchikoro kukangodzidza zvinunuro 9 zvainzi izvi ngo anonzi necessary needs. Pakangorehwa zvokudya, zvokupfeka nepekugara, zvainzi food, clothes and shelter. Asi umambo husvene huri kudzidzisa zvinunuro zvinodikana mukurarama kwomunhu zvinosvika 5. Zvinobambanidzira nhuna zvakukadzidza kuchikoro nepira zviri kudzidzisa umambo nhasi zvinodikana pakurarama kwomunhu zvikadai seruzivo nezvekufambisa. Saka muponesi ngavasimbise shoko irori nehumwe kubambane kudai kumisikidze zvinunuro izvi zvizere zvinowanikawo mumadonzvo 4 azere mumbiri youmambo. Kuchasongana zvekare pane chimwe chikamu chinorumbira. Musare nerugare mumbiri youmambo. Nhengo.